Muri Zimbabwe muri rudadi so nhasi rimwe zuva hanzi musationa kunonoka tangati chiuya mazuva pane zvakawanda zviri kuitika zvimwe zvacho isi tinongomira kumasaidzi tichitarisa hedu chingoti ko chiko chiri kuitika ichi asi panhau yatoda kunyatsombotauраwo nezvayo nhasi unoka inhau yakaitika mvonga mupopoto yakaitika kustadium kuchitambwa bhora uko veduwe isi tinenge taendawo kuti tiri kunoona bhora popedzisira zvinhu zvakadaro zvaitika vane vadiwa vavo vanenge vachitawana kokutandarira havazozive kuti aiwa kavawana kokufira musadaro veduwe kunandareka kunoda kunofarwa kwete kunoita zvemisikanzwa ivimbo yangu yekuti ivo vanhu vari kubuda mavhidhios vaya vachiratidza kuti vaizvinzwa shuga ivo mapurisa achadhila nawo accordingly ndo vimbo yangu rangu zita didodzi Edru Neshamba nhasi unoka mushure mekunge taona masocial media platforms akasiyana ekuti shizha kana kuti zvinochinja kuita mari izvozvo takati zviriko here izvozvo saka naizvozvo takavatsvaga vakomana varume ava kuti imboyai mundiitirewo ndione kuti zvinoitika here otherwise ndikaona zvichitoitika kana yandaida kutaura naachivhayo ndakutosiyana nayo because konde ndichavadi ndo zvada kunyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nguva ino karekedzai tivape vakuru vari pano vatiitire zvacho zvavanoita tione kuti zvinombofamba sei. Sezvandaudzwa ka shizha ndiro ndoda kuti uyu mumango kauyu wepamba pangu kana ndakaudya mango dzakawandisa muti uyu meno ndagona kuri tema here ndizvo zvichaizvo uyu mumango wandagara ndinawo pano tichidya mango naizvo zvoda kuona kuti zviri kufamba sei right. Amen. Zvinhu zvakadai izvi tichinenge chichamboyasoitika imbotangai mangozivisa muri yeZimbabwe zita renyu mobva matiudza kuti zvinenge zvichifamba sei right makadii muri yeZimbabwe zita ndoitwa Sekuru Chirandu izvi zvekuchinja shizha kuita mari mishonga nekuti Mwari anambosika muti nemashizha anochinja kuita mari yatova mishonga ndiyo yandoshandisa ndiyo yatinoti instant money kana pari pachirungu chepanyika imari yatinogadzira ipapo zvingava muzukuru anenge auya mukati mematare tinongomugadzira mari inoenderana nepfuma yake yaari kuda saka iyi mishonga yatinoshandisa kana muchitaura kuti mishonga in other words tiri kuti isusu munoshandisa mushonga kugadzira kana mari ndizvozvo chaizvo zvichireva here kuti vaya vazukuru vanoti vanoda kuromba vaya vachaite zvokutanga wambodai kuti ropa remunhu chichi wangowana direct handizvozvo hapana ropa remunhu zvakafanira kutemha kwamaita shizha ndambotideketera hama yenyu ife here kana kuti mishonga yeipapo shizha rangu hapachisina shizha hapachisina ratova mari right tiongora hedu tomboti bvei mbichana kunhau mari yachiri kutondishamisa kuti imari chaichai kunze kwokugadzira mari ndeapi mamatambudziko amunoti munobatsira nawo veruzhinji tine vazukuru vanenge vachichemawo vanga vakavharwa dzimotikari nevanhu masitendi avakavharwa zvisina kuzofamba zvakanaka vanhu vakaita sevavo
techiti vazukuru svikai mumatare ndikubatsirei urwerewo. Kozouyawo vamwe vanoita zvebetting, vanhu vakaita sevavo tichivada mukati mematare vambowanawo pfuma vasangopedzera mari kuzvindege pasina pundutso yavari kuwana. Kozouya vane urwere vanodawo rukawo, vanhu vane kubirwa, kana zvabiwa zvane makore toti vazukuru svikai mumatare. Hazvinei kuti uri nyika ipi, unogona kubatsirika uri kwauri. Pataurwa kanhau yetundege ndakambokatambawo kandege nini zviri serious, asi vanhu veSpin City itai mushe imimi. Mimi itai mushe kunyasoloda mari yangu yekuti ndo yandakutamba iyi, ndikagokarova ndobva ndachengetera mari yangu imomo muSpin City. Kuzodai hamuchisina mari, kwakuzoti kona imi mari yangu yaenda kupi, hanzi iwe ndiwo unotoziva, ndiwo wakatamba, ndiwo wakazodi maratarata. Hapana mwe munhu ane pini yefoni yangu kuvaudza kuti inganguva dzakati mari yangu yaenda kupi, hapana achatsanangura. Kuzvamuri mbavhawo futi chii chakadaro. Aiwa, itai mushe vanhu veSpin City, tinoda kukutsigirai, but kana maakuita zvekopo hazvibudi zvakanaka. Naizvozvo mataura imimi nhau dzekuti vanhu vasangowesta mari. Tine masituations ekuti vamwe vanhu vanozoya futi vachititi vana sekuru venyu vaiva vakazotivhara futi. Hazvizoitike here kune vazukuru vanozouya izvozvo? Aiwa, zvinhu zvakaita seizvozvo izvo inyaya yekuti hapana pasina mutemo. Kana muti mune mutemo ukasabatira unodonha. Ukatadza kuteedzera mutemo yangu yandini ndakuudza mukati mematare, unofanira kukasira kudzoka kuneni nekuti ndindogadzirisa zvinhu zvese, kwete zvokuti vanhu vanenge vakuzokunetsai. Saka vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Vanoda kundibata vanondibata pa0789 76 3503, 0789 76 3503, 0787 76 3503. Mazvinzwa kamhuri yeZimbabwe ndo nhamba dzavo. Uyezve isusuwo ndo nhamba dzamuri kuona pachivhitivhiti tadziisa ipapo kuti mudzione. Asi tingade kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechoti isusu tiri veDrumas Media, tiri vatori venhau, hatisi vana sekuru, hatisi masvikiro, hatisi vana madzibaba. Naizvozvo nhamba dzevari kuti vanoita izvozvo ndidzo dziri apo idzo. Musauye kwatiri muchiti vanhu veDrumas Media tikuda nhamba dzasekuru, nhamba muri kudziona. Muchienda endai munobatsirwa nani? Nasekuru. Kwete kuzoda kufonera isusu muchitsvaga nhamba dzevanhu vamaona, vanhu vataura nhamba dzavo. Aiwa, isusu chedu ubvonga chete tichikupai panenge paitika minana, panenge paitika mashiripiti. Saizvozvi aiwa, munotiziva wani. Kamari kandatochinjirwa ndoda unokatesta kubhawa, ndoti kanonwika here kubhawa. Kana kanwika vakomana muchatoita basa rekugara muri padyo neni. Ameno kana paine mashoko amunoda kusiyira ruzhinji rweZimbabwe? Mashoko andinoda kusiya ndeyekuti vazukuru huyai, musi wa4 June ndine birthday rangu. Musi webirthday ndine mapromotion ekuti mutengo inenge yakaderera yekupinda mumatare. Saka tinokurudzira kuti muye nouwandu hwenyu mubatsirike. Hazvinei kuti wakabata pakaita sei, haubudi mudare usina chawakabata. Tinotenda. Birthday masvitsa makore mangani sekuru? That's 25 years. Regedzai nditange inini kuimba happy birthday to you. But mimi muri wechivanhuka tinemba nechirungu here? Aiwa, handizvozvo zvangogara zvinoimbwa nechishona makorokoto. Handichakagadzisa kambo ikako ndobva ndaenda kuAI ndokasota kanyasoimbwa nechishona, asi munongoziva kuti ndikako happy birthday. Aiwa, tinoti makorokoto, dai Mwari akuwanzirai nyasha, maramba muchichengetwa nemusiki. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ticharamba tichikupai nhau dzakasiyana-siyana. Mukatarisa izvezvi tichimboita tichimbokugadzirai mamuvi chaiwo, tichimboita tichikupai nhau dziri kunze kwenyika, nhau dzakasiyana-siyana, nekuti ndo panoti Drumas Media ipapo hatimirire chinhu 1 kuti ichi ndo chatiri kungoita. Aiwa, tinoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Rutendo rukuru kuna Shumba Junior, vanga vakabata muchina vamukanzwa ichiri vrvrr chichi. Aiwa, ndiye Junior aita izvozvo, inini changu ndanga ndichingoshamarara. Naizvozvo tinopa kutenda kukuru Shumba, tikopa kutenda kukuru kuna nasekuru. Sekuru ndesambunza mutupo wenyu?
imoyo chirandu. Magara muri sekuru munoza mazvo ndakavaira moyo ndakambokuudzai paya ndagara muri sekuru saka muri sekuru wokumatare nesekuru wokumba kwangu ngatisaka libiri zvimwe zvinokwana zvacharamba chikupai. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.